what? This is the set of what? But for them, I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom. You need to know it for Oliver Shenisa. The way a pan on me, Yamani Wangu Bakashire. On it for you anyway, Southern. Near Yambacha, South. Anyway, I can't go on and wangu Philip to South Africa. Baba, Soran, Sevana. Pakavane mwana Philip akanditaura kuti koma ndo zvaitika kuno ndava nemwana nemudzimai ndakati no tsvaga mari tizvoendesa kwaatezva. During the process akazonditumira mari yekunopa yembonano ndakaenda nayo ndakanopa maiguru vangu mukoma wavo. Ndavapa kudaro mainini vakaita pamuviri ndobva vauya kuno kumusha kuzosungirwa vakabara mwana womukomana anonzi Junior. Vabara mwana takaudzwa ini naamai vangu takasunga kubva kumusha kwedu kuchweshe takauya kwaMutare takaenda takanoita chivanhu chekwedu takaenda neupo hwedu nekagurosari kedu takatambirwa pamusha pavo. Zvadaro mainini vakazodzokera kuSouth Africa. Vari kuSouth Africa vakazofonerwa kunzi kune mwana wemukoma wavo wamaiguru ada kuroorwa kuno. Ndobva vadzoka nemwana kakamwana kavo kacheche. Vaita process yavo yekuroodza mwana vakachidzokera kuSouth Africa asi vakasiya mwana kuno kuZimbabwe. So mukusiya mwana vakanga vasina kuwirirana naPhilip. Vatanga kunetsana kuti aiwa uya nemwana wangu kuno haungaende kunosiya mwana zvatisina kuwirirana. Vakanetsana sevanhu kusvikira pakurambana. Varambana mainini vari ikoko vakatakura mbatya dzavo vakaenda kumuning'ina wamaiguru tokovanogara. Zvino mukutakura zvinhu mainini vane zviro zvimwe zvavakasiya mumba maPhilip. Hapana kuti nguva refu mainini vakabva vanzi vaita serious varwara vakashedza hanzvadzi yangu iri kuSouth Africa ikoko yakavatakura yakanovaisa pabhazi vakauya kuno kwaMutare kumba kwavo. Havana kuita nguva mainini vakashaya. Vashaya yaiva nguva yeCovid. Takazoudzwa isu kuti ndo zviri kuno. Ndobva takagadzirisa mapepa ekuti tifambe nguva yeCovid. Ndakauya ini naamai vangu nevakoma nedzimwe hanzvadzi kuzochema mudzimai. Takasvika pamusha paya negurosara randinaro ndobva tarisa taripa ana maiguru. Ndobva zvachizonzi aiwa muri kudiwa mumba mune mhosva. Ndobva tadanwa paya zvakanzi pari kuda $500. Ndakati no ini $500 so far handina ndine $300. Ndobva ndavapa $300. Takaviga mainini takadzokera. Tisati tadzokera ndakavataurira inini kuti kune mbatya dzimwe dzanga dziriko kuSouth Africa. Saka ndichaisa effort yekuti dziuye kuno kana dzauya ndichauya nadzo. Zvanzi no problem hapana chakaipa. Asi tichakuudzai zuva renyaradzo kana zvichiita zvongoya zvoita zvoitika kamwe chete. Kati aiwa hapana chakaipa. Pamwe chete tichitaura nenyaya yemwana iya Junior. Takadzokera kumba. Takanoti garei hembe dziya ndobva dzauya. Ndakasumudza ini motikari zve naamai vangu kuuya kuno kwaHonde nembatya dziya. Ndakasvikopinda pamusha paTezvara. Sepamusha pandakambenge ndapinda. Ndanopaka. Ndichingonopaka ndakamhanyirwa zvakanzi no waita mhosva. Wapinda pamusha paTezvara. Hazvisiri izvo. Ndobva ndanzidzokera ndakarivhesa ndakanopaka pagedhi. Ndakapaka pagedhi takagara chinguva. Because I thought ndaifunga kuti ndichadzokera kumba same day. Saka ndaona zuva racho rakutodoka. Vandachiti ko tichadii hapana kana kuya kutiona. Zvatonzi maita mhosva. Ndakatora hembe mabhegi aya maviri ndobva ndamagadzika pagedhi. Ndobva ndachirivhesa ndobva ndakuchitanga kudzokera hangu. Ndiri munzira sezvo nzira yacho inotenderera. Ana aTezvara vakatora mabhegi aya
vakanoisa pamba pemuzukuru mwaneti wamukaro. Isusu tichifamba muzukuru wedu takasvika atomira pagedhi tikati anasekuru matiita zvakanaka mawane kuno. Hembe dziya dzamasiya pagedhi apo idzi dzauya panapa. Takati no ina ndikaremedza iwewe. Ndikachitakura hembe dzangu ndidzokere nadzo kumusha. Takadzokera nadzo kuchosha hembe dziya. Takagara nyaradzo iya yakaitwa handina kuudzwa. Ndakagara kusvika ndazoti hembe idzi dzichazondiparira ini ngozi kuna amai vakozi dziri kugara mushamani amai Mutoro. Ndikanda ndotipotera kunani ndakataura naishe Mponda. Ndasvitsa nyaya yangu ndapiwa date ndakaenda kwaishe takanotongwa hazvina kubudirira. Ndakadzokera zvakare ndakapiwa rimwe date ndakadzoka takanotongwa hazvina kubudirira kusvikira anatezvaura kuti aiwa isusu tiri kuenda kwamambo tiko tichanopedzera nenyaya yedu kwamambo. Ndozvaita kuti ndisvike pano. Nemukwasha maakurambogowa hembe ndakubvunza kuti wane makore mangani taura isawa nze kuti wane makore mangani mwana wangu ashaika wachitaura kuti watongwa baba makore avapo. Chakaita kuti makore avapo ndakanga ndikamirira nyaradzo yandandanzini tichakushedzai panyaradzo tichitaura nezvenhumbi idzi nezvemwana. Kune mwana wedu ikoko hatina kumbobvira tamuwana mukana wekuti kuona mwana nanhasi hatimuzivi. Makore avapo ndaimirira iwo atezvera kuti vachindiudza kuti Mukwasha nyaradzo yeye yavapo but yakasvikira pakuitwa handina chandakaudzwa. Five years handii aine 5 years kudaro ino kuona kwenye mimi wakuru muri wakuru right mira titori nyaya kumira kwegeta ngekuti kwagara 5 years handiti asikauyi kutaura kuti ngatiite zvakati semunhu angaine munhu wavo kuona kwenye mimi aine munhu wavo kudaro ungatadza here kutaura kuti inini maapapi nezviro zviya kana kuti maapapi kuita zviro nyaya yedu Sauro nyaya yedu ndeyekuti muri kunditaura here kuti nhasi akauya achiti ndarigowe taura uya kuti gowa hembe muri redi. inini hembe ndakatogowa kare nini dzadziripo dzemwana wangu awa nditoshamiswa kuti idzi dzavari kutaura ngetsipi idzi pa5 years pavari kutaura kuti pane 5 years ini ndakatogowa kare handigowi kairima. Asi hembe dzemwana wenyu munogowa sei muri machibasa? Uyu handimuzivi uyu haana kana kumbosvika kumbotiti ndiri kudanana nemwana wakuba semwana wakaenda kuSouth Africa ndingamuruzwa kuti wakaenda kuSouth Africa kazodzoka hapana chendakambopuwa kana kuti uyu ndiri kudanana neuyu kana ndiri kudai handina kupuwa chiro haana kana kundoroora basi saka ndingati ndimukwasha here kana kuzivana ndoziva handizivani naye beni muda kuti ndizivane nemunhu wendisingazivani naye tiri kubvunza usabvunze changamiri unotaura nyaya iyo tiri kubvunza kuti nyaya yenyu pairi kufira papi ndozvatiri kubvunzira noti tinoda kumanikidza kuti muzive nothing to do that tikuti isu toda tizive kuti nyaya yenyu yakambotangira papi chiri kunetsa chii kuzikaona nyaya yamudare munhu zvipinzi pane chiri kunetsa dai papasina chiri kunetsa kamudare mawiri muno right awa vanoti tauya nehembe dzeuyu isusu takakuwa hembe dzemwana wedu tinodziziva here idzi right kuSouth Africa mwana yenyu angachikugara nani angachigara ega waisenza basa rake ega aisenza saka anombovira kutaura kuti anobva ndakuita ndakugara nomwe murume hanombotora mwana ari kunzi akasiyiwa mwana upi kuti mwana wekundoya naye kuti ndane mwana
asina murume wake handina kuona kana murume wacho. Mwana wenyawa taura ichi toneni yekutaura hatiti changamira hatauri kudaro isisi tinokutaurirai. Toneni yekutaura isi yekubvunza bvunza. Imimi munofanira kutaura kana munhu asina kuona kana munhu asina sei, batsirai changamire because munhu akauya panapa aripo pakuuya kuti vanhu vabatsirwe. Saka imimika munofanira kubatsirwawo futi kusaidhi renyu muchitsanangura macomplaints enyu towards munhu auya kokumangarirai because imimi hamusudini hamutsi kuziva kuti wai auya kokudini kokumangarirai. Saka munofanira kutsanangura changamire panapa tauya ndiri kushamiswa munhu zveshuwa muzukuru tinaye nenyaya yekuti yakati asi izvi hatitozivi kuti munhu akadii. But mukati changamire bvunzei kuti imimi zvakati wisi logic yacho unokonanga munotoka makaenda kuchikoro tinotakotokwesena kuti kuenda kulevel renyu yechikoro riri papi kana musingagoni kuita communication reregister yecommunication yekuziva kuti how do you communicate neuyu muri kubatsirwa ende muda kubatsirwa both sides because imi maunzwa matobhadhara mari yendare hatiti uyo wauyawo abhadhara mari yekukomplaina kwamuri mese muda kudini. Saka mukati imimi bvunzai imimi so isisu taurei zvinhu ava kubatsirwa. Saka ngatibatsirane. Iwewe wati akamitisa kuti munina wako ari kupi munina wako ari kuSouth Africa. Right. So I think kuti nyaya isati netseka munina wako ngauya pedzi nyaya yako because right now mimwe mubvunzo yawakubvunzona anakona iwo auchakwanisa kuipinda because check now auri kutaura kuti isusu hatina mukwasha mwana wedu anobvira ari woko zvose zvakaitwa zvekunobvisa mari kana kupi nini wangu hapana kundomuona ndinda inobvisa tindaisvika mari wakabvisa hatina kunosvika pakuroora asi ndakatsvakirai kuno takaenda takanobvisa ndakapa maiguru avo varipo mwana avapo ndakaenda ini namai vangu avo nechinonzi chima netswanda yeupfu kuna atezvara vanga naatezvara vangu avo naambuya takasvikaonana takararapo pamusha pavo patatu. Mudzimai wangu ashaya takaenda ini negurosari ranga rakazara pikapu takanorisa parufu zvakanzi aiwa hamuzikanwe pindai mumba. Ndopatakapinda mumba takanzi toda $500. Ndakati no inini $500 so far handina ndine $300. Ndakavapa $300 ndizoti aiva yekuripiswa here kuti yanga iri yekuroora. Saka handizive kuti mambo kuti kuzonzi handizikanwe sei. Ndakasvika musha mavo inini ndini hanzvadzi yaeni hanzvadzi yangu yakaenda kuSouth Africa chinoshanda yainoshanda yakazosvika pakurwara iriko yarwara takaitumira mari kuti idzoke kunoa taitumira mari kuZimbabwe kanoirapisa kwaDr. Sungulu Odintari. Mwari akasvika pakutiseka hanzvadzi yaitisiya isusu taingoziva kuti hanzvadzi yaindonoshanda waikwanisa kuendako ndiona sisi wacho kuSouth Africa isvika isusu taiti hanzvadzi iri kunoshanda zvadaro mwari akatiseka atiseka vanhu vakauya mumusha parufu apabvunza wauya pamusha hatina patakanyorera navo kuti wauya kuzoroora hanzvadzi yangu hatina patakanyorera navo sezvomurudzi wari kutaura ndo mamiriro akaita nyaya mubvunzo $100 yanga iri ichi ndakazotozwa ndadzika kudarira shemponda ndakatopiwa namaiguru yapiwa ana maiguru sunga pamusoro yechangamiro indoitwa Janet Saurani. Nyaya yemari ndichadaira nyaya huru isi kutaurika ndeyekuti after munin'ina wangu afa ndakataura nabamunin'ina ana baba ati kwaigara kwekwe naFilipa hakuna hembe dzakasara here sezvo anhu ayanga arambana ati
paigara munin'ina wangu paakanga vanetsana zvinhu zvake zvaigara kumba kwemwana wangu kuSouth Africa kuCampton Park, but vanga vasiri kure nekure naPhilipi. Saka tata kuda kuti zvinhu zviri kuSouth zviuye, tobva tati kwaimbogara naPhilipi hakuna zvinhu zvakasara here. Saka Philipi maimuziva? Inini samai guru Philipi ndaimuziva. Saka wana baba pawakakutumira vachiti endai mocheki kwaigara naPhilipi, wanga wamuziva? Inini isusu pachedu tisi takaita raguhwa rekuti munogona kutora zvinhu uku muri kuti muda kugohwa, asi ari kuSouth waigara nemunhu waidini, waigara naye. Saka ende toti vabereki vanoti munhu kana akasaroora mumusha hatimuzivi, handitika, but mune muchitoziva kuti mwana wangu urudanana nani, but zvekuti wakauya kobvisa pfuma haana. Ndosaka ndokubvunza ishu yenyu ndeipi? Ishu yedu iri pekuti nderoora here ndechii? Ishu yedu iri pekuti petakati tiri kuda nhumbi vakadayira kuti hakuna chakasara, kwakuine zvimabhura zvakatsakara zvitakati zvipiswe, saka hapana zviripo. Tobva tatoti alright, zvinhu zvanga zviri kuSouth zvobva zvauya kunoku nemwana wangu, kobva tatoparadza nhumbi. Ana baba akati munhu uyo wanga asina kuroora iboyfriend, handisweri ndichiinfoma boyfriend kuti uya kunyaradzwa. Zvinhu nhumbi dzobva dzatodini, dzobva dzaparadzwa. Nhumbi dzaparadzwa, ava ndipo wakazouya nebhegi. Asi boyfriend yakaine grocery pachemu parufu mukadini tikatambira. Saka mamutambira muchiti mutambira chii? Isusu ndosaka ndataura kuti vana baba vanoti kana munhu asina kuya kobvisa means anoita mudziko ndiani? Mukwasha here kana kuti ndimona maikuru manga musikutaura nababa chokwadi? Because apa it's about the truth. Because kubva mukutsvaka munhu muti ndimona maikuru maitoziva dhiresi, asi wana baba wangu vari nditake. So you will be surprised that baba hausitomboziva kuti kune grocery rakauya. They don't even aware. But imimi mamunozviziva. Isusu zvepanhamu kutaura chokwadi ana baba haana chaanoziva, because pakaitika zveparufu anhu anongounza machema wakawanda, chedu kungotambira kuzara kwakwe kungoexageretawo. Paronifadza uzandori imi nababa wenyu madaira mese kuti hakuzara kupi, which means makariona muri pamwe chete. That's the truth. Iwe nababa wako makatoriona kuti ranga risina kuzara, asi kusvika kwaro makaridini. Tingaramba tichitendera chipedza nguva. No, what I'm saying kuti ngatiende pane chii? Pane dambudziko, then toona kuti how can we solve this? Pane nyaya pekuti pavakazoya nehembe, ana baba vakabva vati ava havanokunana na baba, because vakazi havapindi mumusha, pavakuuya panhamova pari parufu yese vaikwanisa kupinda, asi izvozvi vanoda kuuya kotaura nesu, vanhu havana kuroora, saka ngavatangire kupi? Kugedhi. Ndobva vaenda kunze, pana tete vanga vari punhasi havako. Tete ivavo ndo vakabva auya, ndo aifambisa kasoko namukaro waari kutaura iye, ndo wakanga auya nawo iwo wacho, achida kuti iye mukaro aite samukuru kuti vaone kudini kufambisa nyaya dzekuroora, nekuti pane chinyi, pane mwana. Then iwo akabva aona unga zviri kunonoka, because hanzvadzi yangu yanga isipo. Baba obva ataura kuti hapana zvinhu zvetinofambisa mukomana padini pasina. Iwo kwavari wakaona unga zviri kunonoka. Robert achingopinda nemotikari, iwo ndo pakasiya bhegi. Tosangana isusu takubva kumba kuti tichitaura kuti Robert wadini wauya. Ndo petakusvika tete ari kuti bhegi rasiyiwa, ratozi anyway takusiya pano pasiyiwa bhegi. Robert akati aiwa zvaanditiramwiri hembe 1 hembe idzodzo kana dzakaoneka akadini kukufonera kuti mai guru hembe petakati hakuna hembe, tine dzetazodii, dzetazoona. Ivo warongedza hembe dzehama yedu yacho ndiani? Hembe idzodzo hanzvadzi yedu yakabva yatora, kobva yaendesa pamukaro paarutaura ipapapo, ndo paakaendesa. Kobva wazotora zvekuti vakatora kana zvakasara pamukaro, isusu hapana unodii, hapana unoziya, ende hapana wakazotaura neumwe kusvika tazoona samoni rakabva kwasha richiti inini ndiri kuti hembe dzapo todini.
ndopane mubvunzo hembe dzako toni inini pendanoda kubvunza achangamiri kana kuti pendisi kunyatsakuziya ndepekuti nhumbi dzinorongedzwa nani dzaonekwa kakuti pane zvazosara foko dzinorongedzwa nani kubva kwaanogara ikoko kuti dzisvike mumushameni akamborongedza dzekutanga ndiyani wakarongedza dzekutanga ndiye muridzi pawakarambana muridzi ndobva aenda saka sei muridzi akasiyana muridzi uri kuzi murume wacho wakati muridzi haana kusiya hembe wakasiya mabhraa akatsakara-tsakara akanditi ndipise murume wemuridzi uyu isusu tobva tatoti saka hakuna chinhu kotogowa nhumbi dzedu after zvinhu zvedu zvaitika vakuchiuya vachiti pane nhumbi dzakazoonekwa dzichibva pai iye muridzi wemukadzi dai anga ari papo ndiyo unokwanisa kutitaura kuti pendakataura pai pamaiguru kuti hakuna chinhu chiriko ndakazoona kubva pakati saka nyaya yenyu iri pekuti pamuri kukonana napo ndepekuti nhumbi dzakazooneka kwambozi hakusina ndo pane nyaya saka tiri kuti isusu icho dzakazoonekwa nyaya iripo ndekuti muruda prufu here kuti hembe ndedzemwana wenyu kana kuti handi dzemwana wenyu then 2 kana dziri dzemwana wenyu maane madhauti ekuti dzichakanaka here kana kuti dzakashanjirwa maane mibvunzo yakawanda ndozvanotaura kuti mibvunzo yenyu how can we answer all those questions isusu takutodawo kubatsirwa nemi mama neidea yekuti kuti zvinhu zvedu zvijeki toita sei munatua chiripo chokuti tetemi hembe dzikaiswa mune here hembe dzamunokwanisa kuidentify kuti iyi hembe iyi ndoiziva iyi hembe ndoiziva inini pekutotanga kana kwangura chavhunzei ndakatoataura kuti bhulengeti remuruti nderemunyina wangu wanga asina bhulengeti rakadaro akatokukura nemuromo wavo kuti mai vava ndo vanga vatotenga kuti hazviiti kuti tisvike tisina bhulengeti ngatichingoisawo bhulengeti okay yebhulengeti tati yehembe dziripo pane here hembe dzamunoti iyi toziziva kana mutozi hembe dzadzi dzatiziziva isusu hembe hatichatodzizivi because dzetaiziya dzacho pane hembe dzakauya asi munoziva kuti chiwanhu chinoti chii chiwanhu munoziva zvachinoita chiwanhu chine 2 things 1 chinouya chinzi makaramba tsvina yangu nekuti ndandafa chouya futi choti makatambira zviro zvisiri zvangu akawana ndochii ndochiwana saka nyaya iripo mamiri akaita nyaya iyi mukadzi pane zvatambo kusumuka here achitaura kana kuti pane here pari kunzwa kambobuda achitaura kuti zviro zvangu kana kuti pane pari kumbobuda here achitaura anything isusu kumba kwedu hakuna zvakada hakuna muri kunetserei baba mukuru mine munina wake ngeni kwamboni handizvo chitaure anhu auye kane munina wake isusu ndozvetaida takambozvitaura kwaishe mama vakadaira kuti ivo vanenge ari bhizi nebasa hakwanisi hapana tine nyaya handiti saka hakuna basa risina off hakuna basa risina leave handiti tiri kumabasa uku kune inonzi compassionate leave yekuti ukafirwa mazuva ako anenge aripo ukarwarirwa mazuva ako anenge ari chii anenge aripo saka hamunditauri kuti masenzero amunoita mungabva washaya 2 days off wo south africa anogara kuti izvozvi zvanichaziva angara kuti Kempton Kempton Park Joburg from here is how many days overnight it's overnight you're in Joburg saka you telling me kuti you cannot spare 3 days dzekuya kuno kusolve his problem and go back to Joburg nditauro mama yes kuramba kuuya Philip haana kubvira aramba kuuya yes asi chandaifunga inini semukomo wake zvose zvaiitika ndindaizviita namaiguru wangu ivavo tichiwirirana mune zvakanaka
ini ndakavataura no mari yandiri kuwesta yemaiguru sepekutanga pandakauya ndaiuya kuzoroora chandaiya kuzoroora ndaiuya kuzoroora mwana wangu ari mushameni chiona izve ndiri kuwesta mari kuno kana kake chi3 ndichifamba 400 kilometers chizwa mukoma vamukuru mukoma imi michiendai motsvaga mari yekuroora wobva wauya nemunin'ina wako mobva maroora musi wamuri kuroora nyaya yehembe yobva yagadziriswa because the issue iripo ndekuti ka awanika mukafeeling kuti munin'ina wako pane zvari kwasa kunge ari kunzvenga ari kutya because kana ari yebaba wemwana akaripo muzukuru wawo chaanotya chipi yakusvikana sekuri ndini iripo mazuva ano inozivo partnership akusina makoto yakuzivo partnership kutya hapana chaanotya ishi tiri parufu paya ishi kumambo pakabuda varume vaviri ndakasina kuzvitsanangura hangu pakazobuda vamwe vainzi baba kuda tashedzwa mumba meyameya natezvara vangu kuti tipinde mumba takanobviswa zvatakabvisiswa tichidzoka panze takasvika baba kuda vachipopota chinzi zvamaita mukwasha uyu ndo zvamandiita zvakari kwamutare ndabvisa mara saka mukwasha upano ndiani akazotanga kunyanya kupopota panze mai kuti amai vataure vape speech zvanzi kwamai vangu sei varambidzwa kupa speech vatangonota mai nini no isusu zvatoziva munhu ukarambana nemukadzi anotoroorwa futi kana akawana nomuroora saka zvokuti munokwanisa kuita wakwasha kana 6 kutoti uya nemwana oenda Elizabeth Taylor last marriage yakanga iri chinati is 13 yes saka tosati kuti iwe kanosiya mukadzi akatorwa nomwe mukwasha haapo nguva iyoyo ndiye iwo haustori saka zvokuti wakwasha ifa no wekuzimbabwe akazouya mukadzi apo kusautvabakuda ndivanonzi vakatanga wakasangana naFilipi aine mwana wake baba vakuda anyway wanga wakatoroora nawakwasha wakatoya koroora kumba wobva wanetsana nekunetsana kwavo wobva varambana anyway wobva azobva kuno achienda koshanda kuSouth Africa vatorambana kudhara nababa akuda saka hatimurambidzi kuti uya panhamo yemunhu waaine mwana naye hatikwanisi kumurambidzi pamunocomplicata mameters handiti ndipekuti hamutreati mukwasha aripo zvakafanana nemukwasha akaenda hazviiti mune murusa kuisa fight vanga varambana futi mati vanga arambwa futi aiwazve ndosanotora as much as wese wakarambwa but mimi haisawe yekutora mari dzevanhu nekuti vanhu vakarambana because kana makuti mimi oraiti uyu wakarambana bhadhara 300 iwe wakarambana bhadhara 500 iwe wakarambana bhadhara 500 hai aiwa kana baba akuda dai anga aripo anotaura chokwadi baba akuda haana kana sendi raakabvisiswa kana baba akuda chakaitika ndechekuti baba akuda takatanga kunetsana navo vari ku infact baba akuda aso wakaofa honorable Mupfumi ndi wakaofa kuti vabvise waite burial yecoffin handitika asi isusu tatino medical burial order yani yedu tobva tataura nahonorable kuti honorable hatisi kuramba zvematibatsira nazvo tinotenda asi tatoendesa munhu kupala kudhara nekuti wanga aine chipolisi kudhara saka zvakaita as if because honorable akazviitira pakuti isusu tese tiri muexecutive kubaba akudacho ariwo padhuze navo tautakautakapisha ndiye musikana angari mutsvukuso akafanana nemu akamubuda munewspaper akapfeka tisheti yeyero so aina baba akudacho saka vanhu vaiunza hendi kana vana geti manyati chaiko vakatobatsira parufu ipapo saka hapana saka uyu nyaya yake singa yanga iri pekuti inini zvese zvendiri kuda kumuitira imimi muri kuramba
because isusu tatiri kuti yesi zvekofini zvoda kunzwa nahonorable but iye ndiye waenda kuti honorable mukadzi uyu ndini ndakamitisawo mwana saka ndidini ndibatsirewo but isusu kwedu tagara tarongeka kudhara. ndazwa point yekuti muri baba wakuda ndiye akaenda kuna mufumi achinokumbira kuti ndine mwana nemunhu ndibatsirewo plus iye asati aenda kuSouth Africa akanga ari mwana wemusangano angachizikana tese family yacho that's makaona vanhu vesu vakaita sei akaita chip ivi nyamwe nekuzobuda nemanewspaper kuzi shamwari yedu yafa yakadai so but ndiri kuti inini right izvo zvaitwa zvesezvo it's fine but toti ngatichigadzise nyaya iri chii nyaya iri paground nyaya chii iye handika toti avo vanhu vakava wakandirutsirewo imi muchiita sei kuti so that chinhu chiite sei chipere because mukaramba muchitaura mbatya dzemunhu ka hadzidiba kuchengeta especially kunaite sei munhu afa mbatya dzemufi hadzidiba kuramba makadzichengeta muna miromo yese yakutanga miromo yaakutanga ndiyo imwe yatabva nyaya yatabva ndakambozototora nenyaya yehonzwa ndakambozototora nenyaya yehonzwa ndo matangira ayoita iyo yekuti munotanga munhu popota kutekera muchipopoterana muchipoterana the next thing maakupumana and the next thing anditi avo mataro kuti akakuzwa mubhazi achiuya arwara anditi pano chatanga kuya kuti akabva kuSouth Africa apoizero uchabuda urepo uchataura kuti kuzi azokwidwe bhazi wakangapiwa chikafira mberi ende zvese zvakubva papi zvakubva pekuti pane kabhegi kehembe kamuri ndocheketa wera ndibuya mazobvira kare muda kuti anyway achiuya mumusha ndakamutambira semwana wangu ndaimuda munhu anga ari munyoro handina kugarana anyway pamusha pedu chaipo kuti tingati akararapo 7 days munhu aingouya nhasi mangwana obva kurira pamutare kana kuti mangwana obva kuno pamutare akutodzokera South Africa. Saka zvakaitika pana anyway kurwara kwake kwakatotikasamadza. Ndakanga ndiriko kuSouth Africa ndakasiya vari right ndichienda kuCape Town. Ndakazofonerwa ndiri kuCape Town ndichitosumuka usati mama nemusikana wangu vaigara padhuze pano nepane toilet nemusikana wangu mwana wangu musikana. Saka mama ndenda unoona mai junior ari kurwara mama ndashiya kuti ndoita sei ndaona vachibva kuchipatara asi mai junior varwara ndikati kuchiiko zvikanzi musoro ari kuti musoro tete ndikati zvichapora awana mapiritsi here zvikanzi harapa ndokubva ndauya ndakasiyiwa neplate musioni ndobva ndazobhukirwa kubva ndasvika muJoburg zvikanzi wakakwidzwa nezuro wakaenda kumusha kati yanga yangu yeCovid kufamba kwakanga kusite midziyo irikutaurwa kunzi ndiani akarongedza midziyo muroora arongedza zvinhu zvake vanetsana kunzi wasiyirei mwana mucheche kumusha kure kuroko anoonekwa nani anodyei kumusha tarira ndakakuudza kuti usatakurei mwana handina mari yekuzojambisa mwana iwo ukati ndinayo wazosiya mwana toita sei chidzokera ipapo pabhodha unotora mwana kumusha ndozokutorera pabhodha wauya nemwana unofonera kuti ndapabhodha ndoyange kutora ndona hanzi ndopa akati ndikutouya ikoko zvatovharana ndobva aienda nerwendo rwake ndobva asvika kuma ndobva vanetsana pakunetsana kwavaita muroora ndobva ati ndinoenda ndinabasa nazvo handinyengerere ndokubva arongedza moza panorongedza munhu mukadzi nehasha akarongedza akatora zvakanaka zvingwenjere ndo zvaakasiya neblanketi 1 ravaifuga saka zvinhu zvakurongedzwa kuti zvichuya kuno kuZimbabwe ndopandakati uyo mukomana ubva anditi mama muroora wenyati zvinhu zvake zvakasara kuna anzvirasa ndopandati no zvinhu zvemunhu hazviraswa mwana rongedza unomupa ndikanzi manje akatoenda kakuZimbabwe ndozviita sei ndikati wozozviita kuti zviuye pamunouya nemota munouya nazvo ndikanzi alright mama sisi wake iye anogara panext ndiyaenda kunotsvaira kumba ndiakanorongedza achiita zvese achisa peka zvinhu zvezve mumba makasara vanhu makasara makati ndobva arongedza zvinhu zviye muroora ari mupenyu auya kunoamba andasvaka arongedza zvinhu ndobva zvagara zvavharirwa neCovid
patakauya isi parufu takataura nyaya yekuti kune zvinhu zvakanzi zvakatsara zvemuroora vakati munozoya nazvo baba kana muchitaura chokwadi muna Mwari muchityawo Mwari izvozvo munogona kuzopupura pamberi pevanhu kuti makati munoya nazvo pamuchauya kunyaradzwa ndopamuchaya nezvinhu zvakasarapo kana muchinamata Mwari mupenyu shoko iroro makaritaura pachaya zvinhu izvozvo pamuchaya kunyaradzwa ndopamuchaya nezvinhu anyway hazvina mbusha sista remuroora zvinhu zvazouya ndokubva taronga tine mari ndichiti ayo hatingoendesa zvinhu bedzi ini ndiri mukorekure ndobva kurungu ndikati kwenda hazvinzarwo kana muchienda pane zvinhu zvakadai so munoenda makabata kuti muwane munotaura nanate zvavo mwana akagadzira mari vakabatsirana nomukomo wake ndakauya ndomwana ndine $450 ndakaisa mumwe mamwe ndataura naye mukaro mukwasha wedu wadaiti ndiye azoita samutumu ndikati panotsvagai mombe isu kwedu toziva kuti mwana anoroorwa nemombe ndikati kuti panotiregerayo mombe mukwasha toda kusvikotenga mombe tipatezvara nepashoma patenge tinapo tichisiya mupfumi mukwasha akatsvaga mombe tiripo ipapo ndokunga dai chepenyu aripo ivavo vaitonzwa achitaura kuti chirega akuuya nemombe yacho taona kuti tadzingwa hapana ari kutitaura nesu tangodzigarai kunze kweyati ini pacho zvangu ndikakumbira kuti no ini handisi mukwasha ndinotora amai vaende ndokumbirawo zvangu ndiwane pandogara pamubhuri ndichiona muzukuru wangu vakandipindura kuti muzukuru wenyu wacho hapana takamusiya kwamutara ikati mwana ane 9 months anosara kwamutara achiitei nani imi mese muri pano nakuona yavo zvikanzi takamusiya nemusikana kwamutara ndopandakatine vanhu ava vanangu tikakusaka vanhu ava vanotirooresa dhuva rembwa nokuti vakangwara ungandiratidze ini angu yakubva uchi weshoko kuya kunopinga mwana wangu kuti ndione muzukuru wangu tichiperekedza mbatya dzemuroora totaurira ini pache zvangu mwoyo wangu ndine vanakomana tubedi ndaida kuti chishuwo changu tibatsirane naatezvara vedaro kurera mwana kana ndana vedu mwana wedu akure zvakanaka ivo pachiitiwo nepapa ichiitiwo zvakazvine papa tichibatsirana kurera mwana asi mabatiro avakatiita kana kuti vakationa sematsotsi here kana kuti vakafungei kurambana kwemuroora nemurume wake ini hangu handiko ende handine nazvo vakuonana vega ini ndandisi rufu runouya baba ishewa changamiri kufa kunouya asi kufa kana kwauya hakuise mataka kuti tisweromeserana zvakadai mari yatiri kuwesta imari yavari kuda bedzindo zvidziva but kuti vagare pasi patapedzisira kwashe muponda nababa takawirirana kuti baba vakanzi nashe muponda endai munonyora list tawirirana endachenda munonyora list pamuchauya muye nelist renyu musi wa6 vakwasha vobvisa zvavanenge vabvisa moenderera mberi kutaurirana muchengete mwana pamuchete baba vakati zvakanaka ndonyonyora list pane mumwe mwana wavo wanga vainaye vakabvuma kuti ndimunonyora list takazoshama musi wa6 wasvika baba namai hana kuya vakauya namai guru wacho nyaya yachinja yakunzi takwenda kwashe kwamama tikataiwa zvakanaka zvikanziva tikadzatokamuvino zvatakaita tikataiwa ini handitye kutya ukatikwata kunge unyeka ukaturika ini handitya mukwasikana ndakachengeta zvakanaka ndakatodzibhariro mumba mungu zvakanaka handisinganaiwo nemvura handina chandinozoisa kana kutya handei kwashe kana tichinopiwa zvamati une maprofita emahara aiwa handei ini chandisingadangwi inyange kun'anga handidi asi kana ari maprofita anobvunza kuna Mwari aiwa handei saka makaona takauya zvona orit tazvizwa kwese taruka vaisiku chindore zvamufunga zvamudoda chamuruda chatuda doti hembe tidzidzise kuti ndedze mwana wene Abel Muyamba donzisa kuti hembe ndedzakadzi yangu here pese padzagara vakagadzisiridzo nekuti taane madhau kuti hembe ndidzi no ndosaka ndati taurai zvamuruda kuti hembe dzauya apa tiri kuita sei nehembe kana mati hembe dzida kuvhenekwa dzovhenekwa kana mati hembe dzida kuita sei mutaura imi zvamuri kuda wati ufiri ndo zvatiri kuda ndo zvandida kunzwa kuti muri kuda kuti chii changambire doti hembe dzivhenekwe muda kuti hembe dzivhenekwe chete chete kana mavhenekwa kwa madii toita chwano
dzazi ndedzake hapana chipo chakashata muhamadi toita chiwana aiwa chiwachiwa mchifu dzogoywa ndozvanda kuzwa chete ine kuti kana muda kuti dzoendapo hembo dzoita sei dzovhenekwa mapedza kuvheneka mawirirana handiti motoronga hembo kuti munogoyiwa rini but panyaya yangu pandikuziva pane chamusiri kutaura manga mukuemphasiza kuti vanhu vamwe angasina kuroora haazikani ipapo muri kuitei neiyoyo nyaya yeroora nechii wachakura wega izwai kanimbuya mati vachakura vanokwanisa kuroora wega hatiiti zvikuaenderera mberi tsanangura kuti wachauya kana wada kuroora no kune muzukuru kukwasha namai avo wati ishu yekuroora thats not an issue imimi titaurirei isusu toita zvamuri kuda asi nyaya yehombe haisi yekuroora nyaya yehombe ndeyekuti zvimwe zvese ngatiite asi mbatya dzaita sei tapedza nyaya yechii pendikuda kuedza kuti pamwana vangu vani kutaura kunokakamira nhumbi dzikavhenekwa isusu tiri vanhu hatiti kuti pamuprofita kana pai kana iri ng'anga isusu tinoda nekuti nhumbi ndedzehama yani yedu saka hatizivi kuti munozodii nekuti isusu hatina kuti muprofita because hama ndeyedu tinogona kuti tinotoda ng'anga yovheneka nekuti chetiri kuda kuziva chokwadi kuti zvinhu ndezvake here 1 2 chakanga chamboita kuti pekutanga muti hakuna chinhu chozobuda wakafa takutotsvaka mafira yake wakafa zvakanaka here hapana zvakaitika here because ifungwa dzangu ndiri munhu mutema pamwe pane zviri kuitika kumashure uko wobhazi muhembe maikuru inganda kutaurewo kuti nyaya yechaiko ndo kwairi kuti nyaya yechacha iri kukufa kwemunhu kuti zvikwekweza utu ndokatikutorazve kanonzi kai ostensible reason yekuti muri koteyu yepe hembe asi yepe handilo nyaya yenyu iri kupi iri kuseri kuti munhu azokwire bhazi azodai wasvika warwara wabva afa chii chakamboitika kuseri ndo pane nyaya yenyu ndozvamunanotaura kare kuti mambo right saka imi zvamunoita wangani wakomana vari panzara wangani mukangobuda panzara mwamaenda mundotsvagawo pamuri kufunga kuti apa panowaripo mwamubatsirana ipo mwamataurira ipapo zvanotaurwa mubva ipapawo tane way forward izvo chatikuda ini chandisingadi chete uyu haana mhosva uyu haana mhosva wari kutouyawo kubatsira hama yani nawo saka hatifaniri kuoneka tiri kuwadii tiri kuvaomesera kuti neeffort yaudii yavari kuisa saka isi tuti let's play our part they play their part nhasi tichabuda nhasi ndo wachapa feedback kune munyina wavo munyina zvakuda muno zvakadai saka way forward from today takudii takudai then bora kudii nyaya yapera isu chatikuda ndechekuti I'm happy kuti mese muri kureresa kuti pane chii pane mwana ari apa achada sekuru achada baba achada baba mukuru achada gogo ari chii ari mwana anditi saka ivo ngatisamuka izvo toita zvese ngatikane asi ngatikane togadzirisa upenyu hwechii hwemukomana uyu mukomana zviya ngatigadzirise chii hatinoti akure ane mweya wekuti ndazovenga gogo ndavenga baba mukuru baba asiraiti sekuru asiraiti ngatizvigadzirise zviti sei zviperi izvi ukanganika kwehembe maikuru kana mari chaiyo unoita dhiri mutauni wakapfeka bhachi wobva wati kamari kedhiri kakobva wati akambodi kuoneka baka kana nekumba nekubaka ko wakazi aneka homwe mukati yobva igadzirwa kamuka homwe mukati yobva isi kono ndakagara bhachi robva rasvika robva radii robva ratuikwa pamba panoshayikwa sauti neshuka nechii munhu wotoita staki musoro kuti kuti hapana ndakanasenga ndakanasenga asi mubhachi mune kanhu kakasodini kakasokoswa kare kare it may take munhu kana 1 week achizvibvunza kuti
mari yatakaita dhiriri yakusiya iripi usipokoti bhachi rangu reblue and zvimwe chete nei considering mavhiri akaita chii akaibva mavhiri akaita musikana and the chances are very high dzekuti paakabva hana kubva zvakadii zvakanaka ende machances ekuti zvinhu zvake zvakawanda zvakadii futi zvakasara zvinokwanisa kunga zvakatodii futi zvakatosara zvimwe zviri deliberate zvimwe zvisiri chii ndiko zvakadzizwa unoita mukadzi akuenda kawa mugumbura akukwanisa kusiya kana vhura kucheka nzeve nebanga kuti obva wakandiwa kanzeve kachakoti uzive kuti ndandimbori chii achakuona ise pachabvunza kuti nzeve yakaendeko dzakachekwa nemukadzi wakadzi vanozviita women do that especially kana asvika pekuti adii agumba saka tikuti isusu no whatever happened but let's chii ngatitarisa chii saka mazuva abamukuru handii panze apa handiti tombosvika tombotaurwa kuti zvakamira sei then from there muhamataura wefota kuita sei ini chandoda chendinodonzwa bamukuru kuti ano mambo takazozi mbatya tiugwa musi wakati saurombe ishumba imhofu saka rombe ndiyo shumba ndiwana saurombe ndevhoshe usakuora chembe yawana sau endai paka